Hi, emwe mashura guys. Emwe mashura. Guys, kurumiza ndiri kuda sikuda kugarisa guys, kurumiza. Anosoda kugarisa. Emwe mashura, emwe shura re gorerino. Shura re gorerino, shura re gorerino. I'm gonna say guys, how are you guys? Shaitika. That's not good alive. That's not good to get the good say. Na good get the shade of Shaitika. Men could say Shaitika, guys. In that Viramda Vangu Kumba, Shakana away. Shit. Oh my god. The Kangamakwenda. The Kangamakwenda going to the phone, which tongue in the fist. Damn it. Don't tell you 10 up. And one for tongue in the fist. Ish. Are you 10? And the Tokangama. Kochiko. You 10. Damn it. Shika one decision. No Kangama. Guys. Shika one decision. No Kangama. Sakanda Vakumbangu, guys. Shakana Papa and it. Dinu in Dukin Uncle Nutella my comfort. Tivainde kunorukwa msoro ndatira my comfort ndavari kusa msoro ndanowasiya pafa kuti vari kuemsoro my comfort ndavangu papa ndinotega ndapinda mutown ndikutega ndite ma-earrings angu andiri kuda kumhanyawo mungoziva kuti unoita ma-earrings ako munhu ndikuita ma-earrings angu guys ndasvika pane chimwe shop chandinoda kutopindawo ndati mwe nomwe munhu utenga something imomo ndapinda mushop muyame yandiri kutenga moza ndakatomira paline paita mumukomana netsvina so mumukomana so ini patosvika mukomana ndatoti vakomana venyaopi andimona because angori scrub so anongori netsvina so munhu wachiona anga zvingori mukomana munhu ane tsvina so abva asvika ndobva nditi handimona saka the way aiti so kamuzi akazhinjika month end kudai so guys mota dzinovhurwa dzinojemiwa dzinodi saka the way andikwenya nezvandakutarisa pandakutarisa udatsene zvaari mutema angori scratch ndatoti pane zvaitika kumotikari kunze handimona plus ndakabata wallet mumaoko chikwama maoko handimona mozati vanhu vemuna nezvindi guys ka anogona tokuti uya pane vanhu ka obva kutorera wallet saka ndabva ndatoti asi kuti nyendo pekutanga ndatomutevera guys ndatobva palaini ndakamira ndobva ndamutevera mukomana uya ndasvika padoo saka masecurity epadoo mushopu memene nangu ari pomese vatizazoti kuchichikuitika saka ndasvika padoo ndobva ndati but ndikumuteera munhu ndikuinde pinai because indafunga kuti mota zvandakapaka padoo handimona pamwe ari kundedzera mota pandaona ini kuti asi kunanga kumota yangu mota yangu irapo asi kunanga pamota ari kunindira pane imwe motikari munhu anokufona imbomirai kufona ari kuenda kunomira pane imwe motikari handiti ndobva ndamuti what do you want handimona asi pfungwa dzangu dzanditi muzimba munhu uyu pfungwa dzangu dzanditi nditi uyu munhu muzimba uyu but ndangoti china yanayo kutange vakomana enyope ndobva ndati iya kuti come here nechirungu ndikati saka pamwe haatauri chishona asi pfungwa dzangu dzanditi muzimba ndikati yes what do you want zvikanzi come here amira panze manje ndiri nechemushopu ndikati who are you what do you want zvikanzi come here you have to come hey guys zvakaoma why you have to come and explain to me the post that was posted on Facebook guys mina ndikusanangurire one isati kuzikwa you don't know me I don't know you who are you what you get away mina ndikudzei guys kune vaya vanoti havanoita basa rekupostwa pano pasocial media pamaplatform edu apa mukatisvikira zvedzungu munogona kukuvara musatisvikira zvedzungu because ndatogumbuka ipapo ndikamuti get away ndokutamba coward handimona musatisvikira zvedzungu guys handimona kana muchiziva kuti mimunomabakapa isati kuzivi we don't guys we don't know you guys munenge mapostwa nevanhu venyu ndovanenge vakupostai ndovanenge vakupostai vanhu venyu isati atitomboziva vanhu isati pasocial media apa munhu anenge akabigwa mari akauya kwachire kati postai mbavha yangu iyi mav11 aya isu tinongoposta because wakaba saka unofanira kuexposwa andimaona unenge wakabira munhu saka you have to get exposed kudzosere munhu mari yake munhu akaya akati baba havasi kuchengeta vana vangu maintenance ndobai vana vangu isu tinongoposta titombokuzivi mose iwe nemukadzi wako kana tine ex yako isu tinongotora toposta toti chengeta mwana handiona hatina kudedza mukadzi wako kuti uya panapa uzoposta guys ka uzopostiwa kana kuti chi handimaona shuwa ukasvika nedzungu unokwapuka because moza pfungwa dzangu moza nezvaari munhu yeka pfungwa dzangu dzandizoti adonbira wallet ndomakwamamhanya pfungwa dzangu kuti wallet saka ndobva ndatora wallet ndobva ndaenzoisa mudai so ndobva ndaenzomira ndikati get away what do you want from me do you know me handona do you know me
I can coward you. And one, don't try to go Gumbuka. But time, Muscana Shandamo Manja, and reception, and pa counter. Avati Munumuzimba. And Mona, Avati Munumuzimba. The Katimuzimba can say, Muzimba, no, that's a funga, but the Gota Muzimba is craft could I. Hanga so waiting Muzimba, Maskimba, no gonna push down, talk on Tanamo, but at least you could have scrappy could I. Saka, she can no Muzimba. The bonus not okay. Saka Muzimba. Sakanda goti ndimbo okupa warning kune avo vanenge vasupposed to upon my platform pano kana kune any other platform musashikire ma admin nedzungu munogona kukuvadzwa animona musavashikire nedzungu because ma admin asiri vanokuposta animanzwa ma admin anenge asiri hatombokuzivi mukadzi wako hatombokuzivi mese imi ndimi munenge mangodi munhu wako iwewe kana kuti amene vanhu vako tovanenge vangoenda nenyaya yekuti ndipostirewo munhu animona sezvatinongoita isusu tinongopostiwa animona kuna namafira kurewa katombotsvagi kuti ndinotiposta because amene ikoko animona ndotoenda kunogwana nemagosi kuti ndiudzei munaposta ndiudzei ndadaposta animona hazvishandisa izvozvo it doesn't work like that wapostiwa sitotongoposta zoti yes ndapostwa ndikoko mene ikoko animona iwo kausiwo pana patongopostawo ikoko zvichingoenda kudaro chengetai vana kana makamitisa ndisika chengetai vana venyu kana mune vana vamwe vana chengetai vana venyu kana mune zvikwereti bhadharai zvikwereti nokuti muchapostwa heya munotogwadziwawo nokuposta asati china basa nazvo kaisi techinguti hamene ikoko iri kutotamba iri kutorera imi munotogwadziwa bhadharai zvikwereti kana muchigwadziwa please ende vanozvikwereti vanogwadziwa nekupostiwa vedwe vanozvikwereti pane vakatowanda vakatoya kwanziti takapostiwa SIS MELLY tokumbira kuti bvisiro post guys mina ndibve nangoshtaura pana paka 1 ina handibvisi post kana munhu wemari asati auya akati ndapiwa mari yangu chibvisa ipost animona munotanga mabhadhara zvikwereti zvamakakwereta vanhu antika mozouya moti munhu akaunza post uye kuti mari yangu ndapuwa antika chibvisa ipost hamutishandisi nokuti satibhadhagwi nemi hamutibhadhari chero vazopuwa mari dzavo vanopiwa mari dzavo hapana kana kamboya akatenga cold drink vabvunzei vazhinji vanorikavha mari dzavo panapa hakuna kamboya akati ndatengawo cold drink zvayo SIS MELLY iyo hapana hatitengegwe macold drink isu hapana ndimaona anotenga cold saka zvokuda kuti svikira muda kubvoronga nemaadhimini muchiti unosvika zvedzingu ukarohwa handi uri kuona iwe nantaura nemunhu wako unenge uchitoziva nyaya yako kwayabva unenge uchitoziva kuti kana ukapostigwa zvokunzi maintenance utoziva kuti ex-wife yangu ndoyaposta unotochitoziva kuti ex-wife ukaona ukapostigwa chikwereti utoti palisti rako rivana zvikwereti kuti anogona kuva nhingi kana uchina pane matiosoza kuti uyu ndinhingi ushu aposta andika go to that person utaura kuti shemwari ukoko musauye kwatiri handimaona isu hatibvisi post isusu tichitoda kuti munhu apuwewo mari yake nekuti mari yacho iri kunetsa kuwana mari yacho iri kugwadza guys kuti tingobirana pachedu hazviiti animona kuti tingobirana pachedu hazviiti tingopondana pachedu hazviiti mari iri kunetsa kuwana kana munhu achifila kuti ndakaposta nechikwereti changu I'm going to feel better muregei aposte hesi liberty hesi ana hazviri sei kana uchifila kuti hesi keti masovera kana uchifila kuti iwewe unotoziva munhu wako une chikwereti naye unotoziva go to that person zvokuda kuya kumadhimini munosvika wrong unoya nerong 10 wrong 10 yekuti mukomana ndoda tomukawada zvekutodaro animona zvekutodaro hazvina kunaka animaona hazvina kunaka vanhu ngavasadaro hazvina kunaka vanhu ngavasadaro animaona vanhu ngavasadaro hazvina kunaka zvakatoipa hazvina kunaka saka tisingadi kuti tidaro so yesiketi ndiraiti zviri sei mira ndipedze mbomira ndipedza life yangu kutostaura I'm talking to my people muinepi kumba kumamainisoka hande ndandana kusa mapepa angu ishishi chipindai musasvike zvebvefefe guys musatishikire zvebvefefe svikai zvakanaka uyeso kubvunza zvakanaka nawo kuti vediwei kune posti yandakapostiwawo kwenyuko ndobva ndakuti iwo ndeyei ndeye kuzvikwereti
kana ndikwereta munhu kana kuti ndakamitisa munhu ndikasiya handisi kubhadhara tobva tati hai ndakakuone munhu wakomunopedzerana kwesitopinda papi. Saka vanhu vari kuda kufumbura vanhu vavo please. Nhasi kunotori nemaagents, nhasi kune maagents akadla mari dzevanhu nenyaya yemaCOS. Handimaona hanzi ndibamnini here mavahwaka voisi ravo vasati musati mavaona ndibamnini pane ndofa kusangana yapa but handiti nafuti ofu saka ndodzoka ndosaka ndachani handimaona. Saka ndo nyaya iripo vedwe kunasi kune vanhu vakadligwa mari nemaCOS aya handimazviona. Vamwe vacho vakatodligwa nevanhu vari pasocial media pamheno kwai kuUK. Imi vanhu kuUK ndi munozivana kuUK kokoko. Munomboshamisa sei vanhu kuUK imi? Munomboshamisa sei vanhu kuUK? Amene kuri kuikwa kune company yanga iriko here company ya kwai kudi company kasota sei. Amene company yevanhu vekuUK yakanga iriko here vanhu vakazotlirana dzimari panga yanga ine madirector vakaita zvemakuda zvito zvemaCOS kuda ndezvachii kutusha kuti zviri kufamba sei amene kuUK ikoko kuti muri kumbonyatsosvambisa sei. Asi kuri kunzi kwai vanhu vakanga vatanga kambani vari kuonekwa vachisleya nemaridzi vakatotenga mapurasi kuZimbabwe vatora mari dzavanhu vanhu havana kudhilivhigwa zvinhu zvavo vakatotenga mazimotikari vakazodii amene kuti zviri kumbonyatsofamba sei kutusha kuti zviri kumbonyatsofamba sei cheko amene paUK apa kwai vana Fred Tsitsi Fred Shami Fred amene zita rekutaugwa pane mazita ananyatsokudziwa Shami Fred Tsitsi Fred amene mazita kunyanyatsotagwa rungobuda ubhobo so chipinda jaha chipindi hanimona. Saka tutuzongomirira kana zvichinge vanhu vacho vachinge vatouya hanimona tivatozotuzviwa kuti haufa hanyaya dzekuklirana mari dzakaoma idzi guys. Mari inonza kuwana guys, mari inonza kuwana vidway, mari inonza kuwana musadaro imi pay vanhu mari man, don't do that, give people their monies. Ini guys ndodo ine chikwere chikutondirosa nene iwa ndini mwachaya ndikwere chikwere Nishedo ya dikwa ni chikwere changu chatina cho guys. Kimishako patina andina bami yansi chikwere changu guys. Nandi yawa iyi muri sai inandi sinja chisi chikwere changu pati munanda urohoya kozi munhu akazogumbuka tuva kuti zvinokutsira nabata munhu kuti chichi mari dzoke zviri kwande hanzi we up iyoyo kwa inonzi abga iyoyo ndizvozvo naile saka nyaya yacho munotoiziva zve saka nyaya yacho muri kuiziva kwai abga but ini ndakati kune vanhu vacho okay no problem ini nyaya iyi kundisononedzera kwenyu kwamuri kuita ini handizviwisisi ende ini handizivi nyaya iyi ende vanhu vacho vamutora handivazivi imi munongoa ini kwedu kuti hanzi unouya uchitaura nyaya yako oga isi tozopedzisa handimaona unouya nenyaya yako wega isi topedzisa saka ndo vakati chi vakatoshaya nenyaya iyi kwemutoribebeke handinambokwereta mari handina chikwereti chemunhu asi kungoti munhu uyu mari yake kwa yakaenda we were involved like tichitaura kuti no mari ngaiuye iendese mupe mari handiona munhu achadudzisa mari sitakareverera handiona saka mari inobva kuti idzoke koko munhu waidangada kukwereta asi kuti takareverera kuti mari ranga riri deal, it's a deal that went sour but mari ngaidzoke it's a deal that went sour rine muSouth African mukati anozikamwa zvekudaro wamunotoziva zvekudaro asi mari yedu ngaidzoke kana nguva yakona tichachiputisa nekuti mari ndeumwe wedu mari inofa kudzokera kumuridzi wayo handimazvona aidi chikwereti ndochitla v mahlira anoita chikwereti bvunza bamina ndikana chikwereti chemunhu chechi 200 handivati nechingochirota chikwereti chemunhu chingorota imi chikwereti chodlisa guys chikwereti chodlisa imi tiurandi chaichai unohwa kuti hazvichaiti anomaona handichazoziva but vanhu vari kuchaya nenyaya chona because vamwe vachona varimo mukomiti momo vamwe vachona varimo mukati mekomiti from what they told me varimo mukati mekomiti momo munyaya iyoyo yekomiti varimo vanga vari maCEO here kana kuti vanga vari mapartners kana kuti vanga vari machi handizivi but nyaya idzi dzemari yakareba mari svinu yakareba chaiyo hanimaona mari svinu yakareba vamwe vacho mapartners vakauya mapartners hanimaona saka we will get to hear the story handitika tichanzwa kwai nokuti vari kurwadziwa nemari havana kupuwa share nokuti vari kuona vanhu vaifamba nemaGD6 kwai vakatenga maGD6 ka1 neimwe mota inoshamisira chazoti chi pane imwe yakataurwa futi mota dzemhando yepamusoro idzi dzakatengwa ka1 mapurazi machi amona saka vamwe havana kana chavakanomborawo kana chavakawana hapana hanimukona saka ndo patinetsei ipapapa saka vamwe vari kuda uchi mari dzavo saka guys ndokubatai patime handikaregai nimbotaura zvangu nabamnini apa
chimirira half 12 ndikubatai time handiti ka ndokubatai manje bye bye guys, love you.